Mwari ngatidane Mwari rudo. God is love. Afrika yedu. Afrika. Uyo wenga hama yake zokwadi haisi maari. Uyo mwarano mita mrewe nema. Afrika yedu. Hama yako yokutanga mpostoli wa Jesu waunona mata nae mazvinzwa. Ndiye anoti kana warwara ndiye anoya achikuteurira. Afrika. Ndiye anoti kana nguva yako kukwira kudenga yokufa yakwana ndiye anokuviga. Himu 142 yakati dzimwe hama dzedu dzinotiza dzimwe dzinotitambudza. Asi haana kuita sei? Haana kutinyenge. Vanhu vamunoona vakapfeka magemenzi vakadzidziswa nomutumwa Paulo Mazha waAfrica. Vakapewa mwoyo worudo wokudanana. Saka ndizvo zvatiri kukumbira zvino muprovinsi ino yeHarare East handizvere. Kuti tive neumwe chete. Ndiyo the biggest province muno muHarare handizvere. Afrika yedu ine vanhu vakawanda muno muHarare handizvere. Kana ndisingakanganiswe sangano raVapostori vaAfrica rose rovai maoko. Ndikudzei pamusoro pezvamuinazo sekutaura kwaPauro pana shoko rake munzwa muviri handizve. Handzi ndinofanira kuzvirumbidza, handifana kuzvirumbidza asi pamusoro pemunhu ndinofanira kuzvirumbidza nokuti angaona muranda waMwari St. Paul Mazha waAfrica for 14 years achiona chizaro chomutumwa handizve. Akati kana zvakaitwa muviri kana kunze kwomuviri handizivi handizve. Asi pamusoro pemunhu wakadauka kudzwa mudenga rechitatu akatendwa kudya muti ndiye Paulo Mazha waAfrica. Saka tofanira kuzvirumbidza pamusoro pemutumwa handizve. NezveHarare East Province ino ngatidanai varume. Afrika yedu. Hatisi kuda macrocodiles tears. Tabva pano pagumano unonzwa vamwe vachirevana mumasocial media handizvere. Izvo tati kwete. Nokuti muno muHarare East ndo muri kutanga nyaya idzodzo dzamasocial media handizvere. Nezvokupesana. Unototi kana uchifamba muMbare umu ukasangana nemunhu anobva kuGokwe ukabvunzwa kuti unonamatira kupi ukati Harare East unonzi iwa ndimi maita sei? Vakanganisa chechi imi vanhu muHarare asi vanhu vese here? Pamwe munhu mumwe chete pamwe vanhu asi vanhu vaviri vavo kana vatatu tinovada zvakare kuti vaite sei? Vatendeuke tive chinhu chimwe chete Afrika yedu. Afrika. Varume ngatidanei tivake miri waKristu tiri pachinhu chimwe chete nokufunga kumwe chete nokuita kumwe chete tisatsaurane handizvere. Uye musafunge kuti chechi ndeyavanhu. Chechi haisi urongo hwavanhu. Chechi ndeyaKristu Jesu. Nezvatadzidziswa panapa namufundisi Chirima Munga. Hanzi navaGaratia 1:1 nokuti ndokuzivisa hama dzangu kuti evhangeri yakaparidzwa neni haina kuita seyavanhu. Haina kuidzidziswa nomunhu kana kuradzwa nomunhu asi takadzwa naJesu Kristu pachake. Evhangeri yakaburuka kudenga pamuranda waMwari St. Paul Mazha waAfrica. Hakuna munhu anofanira kushamisa muromo wezasi nevepasi achitaura kuti ini ndinorwira chechi, kuti chechi zvairi ndini. Hakuna zvinhu zvakadaro Afrika yedu. Hakuna munhu angagamuchire chinhu kana asina kuchipiwa chichibva kudenga. Paulo Mazha waAfrica ndiye akatumwa. Ndiani kwatingatume? Ndiani angatirembe? Pano mumwe here achatumwa kunze kwomuranda waMwari? Pano mumwe here akafanana nomutumwa Paulo Mazha waAfrica? Pano mumwe here akafanana naJesu Afrika yedu? Saka ngatibate izvozvo tive norudo pakati pedu. Tirege kuva norudo rwokuita sei? Rwokunyengera. Rudo haruna shura. Rudo harizvitsvakire rudo runomweyo murefu handizvere. Zvataurwa nevatungamiri ndizvaunofanira kugamuchira izvozvo. Pakataurwa shoko nomutumwa achiti hatidyi chingwa chine mbiriso handizvere. Hanzi vamwe vakatopinda muhoshwa inerese, vamwe vakatorasika vakaenda kune mamacheche handizvere. Pakataurwa nomutumwa pachinzi vanhu hatifanira kuona matelevhizheni handizvere. Vamwe vakaita sei? Vakatorasika ipapo. Afrika yedu. Afrika. Pari zvinozvo tiri kubatsirwa panapa nemuprista Bishop Edward Ngoni Mwazha kuti hapana munhu anotenderwa kupinda musocial media
achituka mumwe munhu achinyomba mumwe munhu munhu iye aita sei arasika rovai maoko nokuti kana pane chinhu chiri kufamba zvakanaka pakiriki yaJesu handizveri unoisa kumunyori handizveri yogarirwa chii pasi kana pari pagumano wesa pachii kana pari paprovinsi wesa pachii chechi yakaita sei yakarongwa hauitire maitiro ako iwo chechi raapostoli Africa haisimba yakarai mazvinzwa nokuti mumwe ari kubika handizveri mumwe ari kuitira weti pari kuita sei pari kubikwa handizveri mugoti uri pamusoro pemubhedha unorarwa Africa yeduwo mumwe atogadzira chemba imomo mubhedroom imomo Africa yeduwo aiwa chechi yakaita sei yakarongwa chechi ravaapostoli Africa hauite kuda kwako iwe Africa yeduwo kana mutungamiri akaiswapo naMwari kana usingamude imhosva yako handizveri Africa yeduwo muvhangeri akaiswa pakereke kana usingamude imhosva chii mufundisi wakaiswa pakereke kana usingamude chii bishop akaiswa mudunhu kana usingamude chii ko ndiwo wakamugadza here ndiwo unosimba rokumubisa chenjerai mazvinzwa Africa yeduwo chechi inoiya musaite kuda kwenyu batanai muve chinhu chii chimwe chete madaro magadzira the African chii Apostolic Church zvirongwa muchibvisa muri pamwe chii pamwe chete zvirongwa zvadeedzerwa muchibvisa mari handizveri Africa yeduwo zvirongwa imari yedu here handi mari yaAroni kunoirambira ndiwo nesimba racho rokuirambira kwete Africa yeduwo Africa chechi inofamba nokuda kwemari nhaika saka kumagumano kwese mari ngadziite sei ngadzibviswe musanganisira richienderera chii mberi nhaika kudzai Jehovha